Mamukasei, guys. Morning, guys. Mamukasei, guys. Mamukasei. Morning. How are you? Morning, guys. How are you? Morning, guys. How are you? How are you, guys? Morning, guys. How are you? How are you, guys? Morning. How are you, guys? Morning. Magesa enda. Not schedule. Magesa enda. Said no. Mamukasei, guys. Mamukasei. I hope you are okay. But when we are antina choice, we are antina choice. Oh, sit. Made a mistake. Damn it. I need to go back. Shit. This is all I take. Made a mistake. Kangama something. Made a mistake, guys. I can't something like right, guys. Muri wadi ere muri say guys. Muri say. It's like I don't need this to pass guys, andina choice ndatosha ndodini asilesha ndodini akana pana nogona kubatsirawo guys. Tine umwe wedu ari muchipatara. Avazhinji munomuziva, especially timu rehaiti munomuziva. Umwe wedu ari kuchipatara, timu rehaiti maifara naye chaizvo kuhaiti uko. Tine umwe wedu watinaye panapa anomaona. Tine umwe wedu watinaye panapa andifonera makuseni achiti iye ari muchipatara, ari muhospital, anditra video call ari muhospital, asi anganga atora bamnini vake anzi vairwara vari kubva kuZimbabwe. Bamnini vakauya vakatanga kurwara vari kunoku. Saka guys, there's something wrong with my internet. Ndo yandaya kuzoripota. Ndaya kuzoripota pa internet apa. Guys. There's something wrong with my internet. I mean, ndauya kuti zoripota apa. Mira ngokurumidza kupinda ndidzoke. Mira ndingoti fe ndibve ndadzoka. Murambe muri panapa. Mira ndingoti fe ndibve ndadzoka.
ndadzoka guys. Ha, guys, thank you for being loyal. Thank you for being loyal guys. Ndadzoka. Ndakujaira here wedwe. Azeprana bamo. Mauji babaja. Muno anogoba phone sei imi makamtarisa guys. Imi makamtarisa guys anogoba sei. Anogoba sei phone imi muchimuona guys anenge aba nemi. Akaba phone anenge aba nemi. Zviti. Ndadzoka guys. Ndadzoka. Guys, thank you for being loyal. Ndawana pane mwe munhu akachibatsirwa kumberi kwangu. Saka ndambomira. Anzi vanga vachindituka SIS MELLY. Ah, vedu musatuka Feristas vedu. Asi ndakumbira one kuti ndokumbirawo mirai 2 minutes. Ndataura one guys. Sorry henyu, sorry guys, sorry henyu. Sorry, thank you for being loyal, right? Nyaya yangu iri pakuti gaitinde panyaya yekutanga. Nyaya yekutanga iri kuti tine umwe wedu pana panonzi Betha. Ah, sorry ndataura zita. Eish. Tine umwe wedu watinaya pana pa guys. Ari kuchipatara. Anditika ari muchipatara ndakanga mazodza chipatara chekupi ndichamubvunza. Saka andita video calling ari muchipatara akaita miscarriage anditi. Akaita miscarriage, saka aita miscarriage ndofunga zvinanyatsofamba mushi saka ari muchipatara anditika. Saka ari kuti angana bamnini vake vanorwara vanga atora kubva kuZimbabwe. Anti kuti vazorapiwa kuno kubamnini ezini baba anomaona. Saka bamnini vaya vauya kuno ndobva vadini ndobva vataka kurukudu ataka kwafamba navachiva achivarapisa kunoko. Saka bamnini vaya vakashaika anomaona. Saka bamnini vaya vakashaika. Saka bamnini vaya vashaika. Saka anzi ndashotegwa ne 1.5 guys. Kwai ndashotegwa ne 1.5 kuti ndione kuti ndadi vachengetwa havo. Mari yashota iye ari muchipatara apa kune rufu kumba bamnini vakadi vakashaika vanga atora kubva kuZimbabwe. Saka ari kungokumbirawo 1.5 kana pana ndoda kumubatsirawo please mumwe wedu apa andina choice apa ndisina choice because she's one of us. She's one of us. Saka ndisitorina choice chero ndichikudichero kuti iyi yakadai haidojeki anenge ari mumwe wenyu manje haidojeki anomaona hauidoji animazviona hauidoji kana ari mumwe wedu guys we have no choice except to saka pari kudiwa 1.5 ini zvadafunga guys ka ndandafunga kuti hamendo kuti mukupaona sei hamendo muri kupaona sei mai vaya vataka collectora mari yavo vechimwana vaya vekufigwa nemwana budhi vaya namba dzandataura navo hadzichapindi guys namba dzayanja dziendetaura naye guys hadzisi kupinda handizivi kuti munganditendera kuti ndimupe iyoyo guys hamoti mungatendera ndimupe iyoyo zvandichifunga guys nokuti kubva zuro ndichitira namba idzi nditumire mariya namba dzavo hadzipindi dzinongoinda kuvoicemail handichi understand kuti ndodii unomaona. Saka zviri kwamuri guys, make a decision if it's possible, if it's zvichiita guys tobatsira iye yushu noti ari kuda ake 1.5 asida mari yakawanda tongomupa mari iyoyo yese obatsirikana nabamina hamenoti munozviona sei ndikutendera tiri kudzungera ritsvaga SIS MELLY naneti ndiri kudzoka wani mama tidabiwa guys pane vandichabiwa here asi ndobiwa usiku kwete masikati ndingasarikita vanhu singasarova vanhu guys nematrenera ndinoita so matrenera ndoita sho munhu akada kunge ndiba notondibata wakasimpa nokuti ndinotokukurubura chaiko ndotogwa newe zvokutodaro. Saka ndizivi guys ndodini mira ndisvike ndiverenge macomments nayasomira nyatsokomendai zvamunokomenda ndoverenga izvo zvindamira patipinde panyaya yechitunhu komendai zvamunokomenda tione kuti odini noti ndekubva zuro ndichingotraya kuti ndimubate chingotry kuti ndimubate mukomana ya phone iri kuenda kuvoicemail andichawisi ndo namba iga nandinayo yehanzvadzi yacho iya iye mukadzi yatinambovhera tawana namba dzake papasina namba dzake papane namba dzehanzvadzi. Saka handizivi kuti toita sei handizivi kuti poitwa sei because ndinogona kumufonera neimwe phone momuona arimo muchipatara ndinogona kumufonera neimwe phone ndokutaridzai arimo muchipatara izvozvo ndoita video call momuona arimo ndiwo kuti ari kupi futi kana ari mudhuze I don't mind kana ari mudhuze because anogara Potchefstroom aitanogara Potchefstroom kana kuti asari kuno toast but hamusi muRustenburg ndisingazoti ndinote Potchefstroom papi chep ndokuti ndinogona ndinyatsotsvaga kuti ndepapi chep chaipo mona. Toda kuti tiwirirane guys, tiite zvinhu zvitichiwirirana andi toda tiite zvinhu zvitichiwirirana kuitira ramangwana.
nokuti namba yava ichapindi vemwana vaya aichapindi pamwe kuti vakabatsirwa necommunity vantu vakaita sei handizivi namba yava ichapindi namba yava ichapindi saka muzizoti zviri kufamba sei namba yake haisi kubatika namba yake haisi kubatika so maybe you can help here you know kuti uyu hatina choice we have to help here mumwe wedu hatina choice we have to help here atori one of us yanga ari zvokunzi kwai vana bamnini vana sekuru vana mbuya kudii taite taiti izvozvo hatipindiri but now kutouya kunoku ari mumwe wedu guys ndawa nebhande izvi bhande randipisa irori rinopisa guys kwete kupisa kwokupisa cheko kwokupisa cheko unyazozoti wapiswa nebhande ndawa guys iri bhande renyu redumbu iri rekugreen world iri ndawa ropisa kudumbu tangu richasvuka mai mwana uchicha dumbu mona saka ndo nyaya iripo guys saka ndodi anzi kuita kunyeresa kuti zinonyereswa iye munhu iye akatorejesta iyeyo andotora nezvake atari mudhayari akasimba ndosaka muchinzwa nichidai guys mukuona zvisikitika magetsi aenda garaji harichavhuriki magetsi aenda guys garaji harichavhuriki chaje foni yangu munomota magetsi aenda garaji harichavhuriki togara pano chaje foni yangu munomota ndokodi magetsi aenda guys garaji harichavhuriki kundavhirira kuda magetsi aenda saka guys matindomupa alright saka tabvumirana ndomupa yeye musikana andika right thank you that one sorted let me see kuti ndogona ku manje network magetsi aenda wifi yaendawo ndati ndimiitire video call manje magetsi aenda wifi yaendawo right saka sorted on this one thank you very much guys yes mama Tami thank you guys itapedzai avasati vavhura kana vavhura anditika anonziwo Betha Townsend munhu indisasta wako anonziwo Betha andiona anonziwo Betha kana mukati vachimupa vaya vobatika but todini saka mukuti titange kutsvaga futi imwe mari tipakati pemwedzi guys mapledge anonetsa tiri pakati pemwedzi ngatipei ari muchipatara usho anditika vanokwanisa kuenda kunomuona hanzi arivhurike manyuere rinoda kuda ndipinde nemukati ndonodhonza simba masuro ndichibva kujimu ndotobva kujimu ndonotanga zvekuno masurana ndinoda ndipinde mukati ndinovhura nemukati rinoita manyuwa but ndinofanira kupinda nemukati ndonosweva nemukati amaona rinovhurika manyuwa haro but izvo zviri easy kane remote inoenda kuti unokweva mukati right kwanzi Futseki Shona Lotuvi kwaichi kaiti tipine benziri uyahlanya wena prokiti nare wahlanya watsenwa kuku wahlanya wena ukatsama mamisini yavantu ruha vantu ungatsama yakomisini yavantu kokuru wena you're full of xenophobic. Why do you have to hate your fellow people? Why are you hating on your fellow brothers and sisters? Did we offend you? What did we do to you? How come to you so? You just come here and start, Futseki Mashona. Who are you? Bombo clat. Who are you? Who are you? Show us your face. Show yourself now. Avail yourself
Let us destroy you. Let us hit you. Shona what? Hauna mikhwa wena. Tsamaya ba kulaela kwa. Hauna mikhwa wena. Sisi wini chikuitika nchakuti ayisi avasi kubatika. The other party is ayisi kubatika. Tane 3 days avasi kubatika. Tine 3 days chiwa traga avasi kubatika. Phone number ichapindi. Tisinga zitu wakaenda ku Zimbabwe yere kana wakaenda kupi. Number ayisi kubatika. Kokuti lutu vindo kuti kudiko na kwa mashona matushi kwa kudiko kwa matwe mashona malutu vi kwa kudiko na kwa kudiko na iwa gora kubereka chirudzichi zviri kunzi kudiko apa kuti lotovu ndo kuti kudiko ndakotuka kuzvoti kudiko guys aiwa ndiri safe pana pa hakuno kundiri safe handiri safe kwai kudiko na im guys ni munhu uyu lotuvi zvoreveko saka uyu munhu uyu murudzii uyu murudzii munhu uyu chideverere ichi kana kuti chivhenda chirudzii anopenga uyu hatidi kumubloka mai tida kungomusiya aripo anyatso kusvotwa nemashona hatitegei kumubloka guys ngatinyatsa kumusiya aripo anyatso kuona madhota achinyatsa kumusvota zvino dhoti richakusvota prokiti nare idhoti lizokusvota wabona idhoti reli idhoti reli lizokubonisa amasepa wena idhoti reli amadhoti akona tuhlala sizohlala la amadhoti endangeke usenze lutho sizobe sikhona la kufuna ukuthi ubone ukuthi amadhoti akona la. How come to you so you go to people's uhamba wena utuka abantu vele emizini yabo emapage wabo? How come so? How come you go around utuka abantu wena bangakwenzanga lutho? Manje uzobona ukuthi lawa amatuvi lawo azoba khona la and amatuvi lawo azokunongonya azokushota sizobe sikhona la. Right. Takupinda pa Nyaya H2 guys. Nyaya H2 ndiye vanhu vakafana neyeyu anozviti prokiti naro anomaona asi hatisi kuzomubloka toda kumusiya ari pano anomaona toda tanyatso kusvotwa nematuzviwa aya anomaona right. Nyaya H2 guys I think nguva yakwana yekuti ka nane tinoripota munhu yaya guys uyu munhu uyu ka zuka hadi hatisi kurwa nemunhu hatisi kuita noise nemunhu hatisi kudi sichiri kungoenda kunoripota takanyarara nokuti zuka zvaari kunyora zvezvo takambotanga taignore handi takati tichakomenda tichadiende hatichakomenda zveshuwa kune vanokomenda hwavo but majority haichakomenti but maposti ake ka ari very xenophobic maposti ake are very hateful anomaona uyu uyu ari hating maposti ake ari very hating anomaona maposti ake ane ma hate speech anomaona ane ma hate speech sterek macomments ake so guys hande itino reporter ngaite anoita but zvanyanya guys kungodai unodhumana uchingona nemaposti anenge achingotuka chingosvora chingodi zuka mutemo wake haadi anomaona mutemo wazuka haadi izvozvo saka the only thing that you can do guys is to go and report anomaona rinonzi ndisudere kumberi ndiri kuitira vanhu midzi ndakamira paroti rinonzi Ndlandla official rinonzi Ndlandla official ndosta rake anomaona zuka hadi zvese zvari kunyora zvezvo achidii zvinoblokesa page zvazviya hazvitodiwi zvazviya zvinoblokesa page official. I think tasvika ipapo guys anomaona tasvika ipapo kuti tirambe hande ine uwandu hwedu guys. Yes holiday long time muri sei anomaona tasvika time yekuti guys tichinda kunoripota. Let's go and report this is not proper. Ngavaite vanoita isu have decided kuti hatigwi navo hatisi kuita sei tongonoripota takanyarara anomaona tongonoripota takanyarara umwe ushu mire muone umwe uyu so umuparadzi ndikati kupindure so umuparadzi uri mwari here we nhai so umuparadzi zvakakutonzi muparadzi uri mwari here nhai so umuparadzi tipowo munhu wako wakambosika ukaisa mweya ukamisa apo tione
wakambosika munhu here iwewe? Imbomira timbomupedzera, imbomira timpedzere satafamba, nimira tifambe naye timubvunze. Naiso muparadzi. Guys, nditorerewo picture yake, toda kuita example naye. Ndienderewo pa profile picture munotora picture yake guys. Atisi kumublock guys. Nditorerewo picture yake, again tore neme phone. Nditorerewo picture yake guys. Toda kumuposta, we want to post him. Nditorerewo picture yake, so muparadzi. Toda kumuposta. Nditorerewo picture yake. Toda kuti atiudze munhu wakambosika akaisa apa. Akamisa munhu apa. Anmona. Toda kuti mutiudze guys, atipe munhu, atiudze munhu. Aiwa imbomirai atisi kumublock. Iko zvino. Toda kuti atipe munhu wake wakasika kaisa mweya wakavaka iye. Atipe apa. Saka tukuda kuti timbotanga tadi tainda kuno kuprofile kwake, ndio toda kuita example naye mira tindepo. So muparadzi atidi kuwa block. Tongovapedzera pano. Right. So guys, ndio imwe nyaya iripo. Anditika anzara ine shona simini. Aiwa. Atauri neshona. Toda kuti titaure zvinhu zvifambe guys. Mirai uyu toda kumuposta. So muparadzi harisi ighost here. So muparadzi harisi ghost. Tinechida ativa block, toda kuvasiya vari pano. We don't block them anymore. Ativa block. Ukaenda pa post yake, ukaenda pa wall pake, pane picture, profile picture yake iripo, ndiyo unotora yoyo wondivigira. Uyai nayo. Toda tiudze munhu wakambosika wo1 iye akaisa mweya akafamba. Wake wakasika. Atitaridze mai vake, atitaridze vanasisi vake. Ndabva namuwana. Right. Mundikandirei picture yake. Ndikandirei picture yake. Anzi ndatora screenshot. Good isa ku WhatsApp kwangu. Andiva blocki, atisha blocki. Atimu blocki. Right. Saka guys, ndo nyaya imwe tachida kuti titaure nezvayo, ande tinoreporta munhu uyu page rivarwe, because this is getting out of hand guys. Let's go and report the page. Takanyarara zvichauya zvichiitika anditika totangira ipapo. Aiwa profile yatorwa kudhara, profile yatorwa kudhara, pane munhu atora ndatoitumirwa kudhara, yatorwa kudhara. Saka handei guys, nangotiudzani kuti handei tinoreporta. Handika let's go and report. Tinodi aiwa yatorwa picture kudhara, abvisa yatorwa kudhara, picture yatorwa kudhara ndabvako. Ndinayo picture yatumirwa kudhara, picture yatorwa kudhara, ndinayo picture. Iyi picture yatumirwa namasi. Ndinawo mapicture yake ari 2, ndichaposta mapicture yake ari 2, rimwe rakanzi Raida, rimwe rakapfeka. I'll post my pictures ake ari 2. Mirai makadaro. Right. Hands tipe link muchapiwa mu comment section yo, but ndichakuisirai. Anditika ndichakuisirai. Right. Guys, imwe nyaya iripo ndeye kudai so. Yanga chita takansogara pasi guys, tichitaura. Anoda kuripotwa Lux Ndlanta Lux official. Mapage yake ari very xenophobic. Spread hate. He spreads hate. Saka Zuka is against this. Antika, let's do justice. Antite. Wine timutsengi tosumudzira mepone kudi. Hatina patataura naye, hatina kukonfront, hatina kunyora chinhu. Isusu zvezuka izvo tinogona ripota takanyarara. Saka tasumudza mepo papi? Parasumudza mepo ndepapi? Hapana ari kunomukonfronta, hapana ari kunonyora chinhu papeji pake, kungoenda kunoripota takanyarara. Saka muruda kuti mhepo dzei dzinosumuka sei apa? Papi. Eti kuenda kunoti hande tinonyora macomments ndopatinga tiri kusumudza mhepo. Hatisi kunonyora comment, hatisi kunotukana nemunhu, hatisi kunoita violent. We are doing the right thing, because mitemo yaZuka katonyora kuti no hate speech, no spreading of hate. And so we're just going to go and report. Zvakataurwa kunzi titi zvatiri kuita, saka tetakanganisa papiso. Hande tingonoripota takanyarara guys. Musanda kunotukana naye musadi. We just report tirizi. Hatina kupusa mutemo pano, because ndo mutemo ndodiwa neFacebook.
kwazuka bho chete. Hafi akaziva kuti ndena reporter because zviri private. Kana uchiripota zvinhu zviri private. Mepo otherwise akasimudza kudhara. Ega nezvaari kuita izvi akasimudza mepo kudhara. But hatisi kumira kunamata guys. Mwari vachapindira. Mwari vachapindira because mundu kuonawo kuchinzi vamwe vakawanda wanda vegovernment vavewo against iye. Saka ndokupindira kwacho kuchita Mwari koko. Isusu ngatimwe takanyarara. Thank you kuda. Remona ngatimwe takanyarara. Ende munyaso panonzi spreading hate speech munyaso nonyora ipapo because anonyora post yake nechirungu. Saka zviri very easy. Zviri very easy. Mapost yake anonyora nechirungu saka it's very easy kuti risorera bviswa nhasi. Andimazviona. Wineti zvenizvo reasoning kapazida muri kuita izvi kaizvi handisi kuziva mhepo dzakusumukira kudhara whether you like it or not kana usina mapepa ari kungokusumudzira mhepo. Saka zvenizvo reasoning dzamakutopawo idzi utanzi ngatisanorireporta dzava dzenyu nokuti zvagara hondo iri kutongouya ari kutongo everyday kutongoparidza nyaya yehondo whether mapepa munawo kana kuti hamuna uyu hapasina zvotanzi nemapepa apa vanhu ava vari kutoya nefire. Saka mhepo dzakasumudzwa kudhara. Anomaona dzakasumuka kudhara mhepo. Andimazviona. Mhepo dzakatosumuka kudhara whether une mapepa kana kuti hauna dzakatosimuka nekuti havasi kutongokudai. Saka chero tikarega kunoripota chero tikadi mhepo dzakatosimuka hapana patichadzivhara apa. Pana patichadzivhara mhepo. Neuwandi hwedu guys, let's go and report. Right. The other nyaya guys andinayo nyaya yanga tigere pasasi togora ngoibata bata duty pana pasi since magetsi adi magetsi ainda animaona ina ndizivo nenyaya iyi kungwe kwai vaimbi vari kungoinda kunohura kwai vakahura sterekini vakadzeva nandizivo nenyaya iyoyo ndatoiona iriwo muwhatsapp mangu imomo murume ari kukomplaina kuti vanhu vakanohura vanhu vaimbi vakaenda vakanohura nevakadzi vavo kuningirikiri uko kudiaspora kwavanga vainda anomaona kwai vakanohura kwai varume vanhu vakaenda vakanohura kune vakadzi vevanhu. Ini saka ini hangu handisi kutaura nyaya dzokuti kwai varume kuhura kana kuti isusu regai titsiurane pachedu vanhukadzi. Anomaona isusu regai titsiurane pachedu isusu vanhukadzi. Handimazviona. Do you know kuti grass is not always green on the other side? Ini titsiurana panhukadzi zvekuti varume tsiuranaiwo ikukoko. Anomaona. Handimazviona. Atisi varume tsiuranai muchiudzana kuti zvakaipa zvechihure kuhura nevakadzi vevanhu. Hanimaona nokuti vakadzi vanenge vane runyokawo vamwe vakadzi vanenge vane zvinhu zvakasiyana siyana. Imi munenge muchinda kunohura nevakadzi vevanhu plus iwo ingozviimaginawo uri murume uchinohurako all in the name of hamene kuti mari here yaunenge uchida kana kuti entertainment arizi ari mukadzi wako ari kuhuriwawo naye neumwe munhuwo. Hanimaona kuti panofamba sei unozvitorawo sei. Hanimaona saka indati nyaya iyi tikaitingoita tichitsurana vanhukadzi aino kuti vakadzi mudzimba muchine maproblems akasiyana siyana. Nditi wani vamwe varume vanenge vane sugar BTZ vachitsamba hadzisi kusvika kuparafini hadzisi kusvika kuparafini. Andika mumba munogona kupera rudo wogara nemunhu kuti ndagara nemunhu nekunyaya yekuti vana asi rudo pasisina. Anomaona muchiti rudo panenge pasisina kana kuti baba maybe basa racho mumba umo havasinyatsorigona kana kuti wafunga kumbochinja usavi wafunga kumbonodyawo kumbonodyawo usavu hwepanze. Anomaona wafunga kuti umbonodyawo usavu hwepanze. But guys vakadzi vevanhu munozviziva here kuti chihure chavo chine chinonakidza uri pamurume. Chihure chinonakidza uri pamurume. Ukangobatwa ukabva pamurume hakusina munhu achakuda. Hakusisina murume anenge achakuda. Saka be careful of destroying my marriages enyu. Anomaona be careful of destroying my marriages enyu nekuda kwezvinhu zvinodarika. Handiti ndicharesponda nati muvarume vanouya macelebrities anouya handitika umoita zvamunoita nawo odzokera handitika wabatwa iwe manje iwe ndiwapa dambudziko panguva inoi ndiwasara wapa dambudziko panguva inoi. Hansi takatina nyaya serious okay kwandijena angu handitambiri kwandiko. Hanimaona handiko handisi munhu wekoko handimazvisaka ndakuzviona anti muri kuzviona but vanhukadzi tinoti shiri yabvuta rekeni tinotaura kuti shiri yabvuta rekeni handiti maona zveshiwa shiri yakabvuta rekeni but ngatifungire iwewe wako iwewe pache zvako uri kuita chihure chachona. Hanimaona ngatifungire izvozvo iwewe uita chihure ngatifungire izvozvo kuti uri kuita chihure une murume handi uri kuita chihure neumwe munhu ari kuuya mupfuuri nenzira ari kuuya achidzokera waita chihure naye murume wakosora uzvifind out mumba menyu muchagara zvakanaka here. Mumba menyu muchasara muchigara zvakanaka here mumba umo nenyaya yekuti wahura wabatwa uyu wahura naye uyu murume aenda
achiri ane mhuri yake ende kashoma kuona vakadzi vanorambira varume wavo kuti anzi murume wangu ahura achanonyengerana nemukadzi wake vogadzisana vogara handi wada kuitwa saidi wanga uri mumba mako uri mai vane imba yavo handika uchitongawo mumba mako wakuda kunoitwa saidi chiki yeumwe munhu ane mukadzi wake iwe wanga uri mukadzi ane imba yake wakunoitwa saidi chiki yeumwe munhu iwe wanga uri mumba mako une mukadzi une murume wako zvanga zvakanaka wakuzoitwa wakunodligwa musaga. Come on vanhukadzi masisters angu ngatifungei zvimwe zvinhu ngatifungei zvikomba izvi zvika izvi zvikomba izvi zvinokudai muri pavarume muudze kuti ndazodhivhosa nemurume yachindiroora mbupa muchana matrue colors muudze chikomba kuti ndadhivhosa nemurume wangu iko zvine zvichatiroorani muchaona matrue colors ndopa muchamaona matrue colors. Chingeridzai marriage yenyu kwanzi mukadzi akapusa anoputsa imba yake nemaoko ake mukadzi akangwara anovaka imba yake nemaoko ake saka munenge muchibvuta muchidestroya dzimba dzenyu muri kuputsa dzimba dzamakavaka dzimwe dzimba dzeshe makadzinamatira vasikana dzimwe dzimba dzeshe makadzinamatira aiwa vimba ina shaisi nyaya yagurundoro inyaya yauya nemunhu haana kutombovanza atouya neprofile yake chaiyo munhu yembaba ivava havana kuvanza vauya neprofile yavo haistori nyaya yekuti vauya neghosti kana kuti chiye ini yauya muwhatsapp kwete muinbox animaona yauya muwhatsapp haisi nyaya yeghosti animazviona saka vanhukadzi iwe unenge wakatonamatira ukanga not maybe back then 20 years back or 10 years ago wakanamatira ukatsanya kuti wane murume wenemba iyi mwari vakazokurangarira pamurume wenemba iyi wakutora futi murume yakana wakunohurira futi murume wakomana munoziva kuti hakuna chinhu chakaoma sekusheya chinhu chepakati ichi hakuna chinhu chakaoma sekusheya makumbo guys bvunzai varume vanokudzai bvunzai vakadzi kusheyerwa munhu kusheya murume nemumwe munhu zviri both ways kana ari kukunyepera munhu kuti ndokukasiya murume wako chakuroora ininika akurori anenge achitamba negozi anokudza kuti zvawakanditira zvawakaita murume wako pata nchidanana newo nemurume uchihura neni ndozvachanditirawo antimazviona aiwa Cleopatra mujorojolai kana musina varume kana usina murume kono makambowatishara zvemasingusi kujola tototaura vanhu kuti jolai but kana uine murume anti wakazvipira kuti ndoda kuita marriage ndoda kuita imba ndoda kunzi mainingi saka wai kuti uzoita kuti uri mukadzi womunhu uhure ndozvandataura hazvina basa reason. That's what we have said kuti mareasons akasiyana siyana unogona kuwapera rudo kana kutamba isusva kuparafini kana kuti chi andoona kosiya kamunhu inde unohura zvakanaka siya munhu uwire musingle category unyatsonohura zvakanaka amona siya munhu wevanhu uinde kunohura zvakanaka. The same applies nemi varume imimi varume vacho vari kuhura maartist ari kuita zvachihure izvi ngatingoudzanai chokwadi pano handika it's wrong because imba munoenda kunda kunohura nevakadzi vevanhu mukadzi wako akasara chihurawo pamakaenda kuuk mukanohura mukadzi wako kadzi watasara chihurawo kuzobva unofila sei wakabata garo remukadzi wanoziva kuti mukadzi womwe munhu unofila sei wakakwira pamusoro pemwe munhu unoziva kuti munhu uyu mukadzi womwe munhu uri pamusoro pake unenge uchifila sei unenge uchifila sei uchienda pamusoro pemwe mukadzi uchibvisa mukadzi womunhu bhurugwa iwe uri baba vemwe munhu varume vese vari mucomment section vanozviita uri kunobvisa bhurugwa remwe mukadzi womwe munhu handika mese toda kubata including nevarume vedu mose vanafather diaries kwanai pachirongwa apa kwana yapa pachirongwa uchinokurura bhurugwa remwe mukadzi iwe nemukadzi wako kumba munenge muchida kuti zvidii memuchiti zviite sei? Ityai mwari siyanai nekufamba muchingohura pese muchingohura nevakadzi vevanhu varume vacho vakuchema vakadzi vo muchihura nevarume vacho vakuchema animona pana justify chihure infadzi teerera listen usati wakomenda I'm sure here ndiri kubata both sides ndiri kubata kwese hapana justify chihure ngatinge vakahura nevakadzi vevanhu ndosaka ndati imi varume fungirai vakadzi venyu kumba murume wese anoziva kana uri murume wese izvozvi right now ari kutohura handiti uri kutohura kwauri kuhura ikoko right now une girlfriend yako mukadzi achema kumba can the fire of God
ban you right now. Toda kuti mweya moto mweya muchene moto wako kubva kudenga ukupise uparare ipapo. Because it's wrong both ways. It's wrong both ways. Atimbofita kataura kandi kwa kuti it's wrong both ways. Ndochokwadi chiripo. Vese vari wrong. Vese atimbodi kwa mukadzi ari wrong murume. Vese vari wrong. Vese vari wrong. Mukadzi ari wrong waiziva kuti ndiri marriage ndine murume wakanokurura murume bhurugwa. Murume wacho naye kurura bhurugwa anozviziva kuti uri married. Waisina kurespecta brother yake. Vese vari wrong. Vese vari wrong. Tingasora tichimboti kwai toda kudai guys. Munhu vese vari two vangori wrong because the agreement it takes two to tango guys. It takes two to tango. Anmona. Vese vangori wrong. Vese vari wrong because mukadzi anakurara ega murume anakurara ega. Vairarana vese vari two. Uye achibvisa bhurugwa zandi mukadzi womunhu. Uye achibvisa mukadzi womunhu bhurugwa. Vaizviziva. And I would like to believe zvinhu zvaiitirwa muhotel. Hanimaona. Saka kutorega kuenda nemunhu kumba kwako. Iwe mukadzi uchiziva kuti ndine murume waitoziva kuti ndine murumeka. Handika iyewo murume uyu achibvuma kuenda kuhotel asingati hande kumba kwako aitoziva kuti kumba kuna baba veko. Saka you are both wrong. You are both wrong. You are both wrong. Ndochokwadi chiripo. Hazvina, do not be lured nemari. Kuluyiwa nemari yekunzi kwai ndakutumira 100 pounds dzekudiaspora. Handika ndakutumira ndokutumira mari yakati guys. Mari, money, the love of money, the roots of all evil. Gutsikana nezvaunazvo takambozvitaura. Gutsikana nezvamunazvo. Kuluyiwa nemari mchitumirwa mari. Handika mari it comes at a price. It comes at a price. Hakuna munhu anokupa chinhu mahara. Hakuna munhu anongokutumira mari uchinomira everyday World Remedy for free. Hazviiti. One day mazva zvinoitaka nemari dzamunenge muchidla idzi muchipiwa idzi varume vasingadi kushanda vaya vanenge vachida kupiwa mari dzemahara nevakadzi. Mari dzamunenge muchidla idzi muchidla nemuseredzero unokuti varume vakuziva kuti vakadzi vakuita rege kastereki vachienda kunogadzirisa zvinhu zvavo kuseriko tozonzwa kuchinzi manamirani mangwana zvitaka kuipa. Hatimbodi kujustify kana kusekera chihure ndozati vakawanda venyu munozviita. Handi aino kuti vakawanda venyu munozviita munohura muri pavarume. Handiti tozati vakawanda venyu munozviita saka munogona kuuya muchidefendawo chihure ichi but hatitenge kuzvitaura guys nokuti zvakangoipa. Hanimaona chero ini ndikatozi ndahura nhasi ndikatobatwa guys munotondiita pati inema here. Inema here guys. Ndikanzi ndahura pano nhasi handitika ini ndahura zvabuda apa munditei guys. Hamuniti pati here. Mbozi memuchiti SIS MELLY mahurirei imi mune murume ndimunyepa here kana ndakanganisa ndikumberere gerero. Ndikahura guys munoye muti SIS MELLY vahure ndizvo munoita here. Ndizvo here ngatipinduranei guys. Ndizvo munoita here ndikahura nhasi mozwa kuti SIS MELLY kwai vari kuhura muchanondidefende neuipi wechihure chane ndaita kana kuti muchanondita munozanudza SIS MELLY tokudai but toda kutokutukai toda kutokutsiurai. Makazviitirei zvechihure makadi kusiya munhu uyu. Handi mazviona. Hapana mamungati vasiyana na SIS MELLY vakahura siyana inavo hamungamboti mukadodaro guys musingandifariri. Kana mukatonda kunondidefenda ndahura musingatondifara hamutondidi zvachose. Ndochokwadi chiripo munenge musingatondidi munenge mune fake love because pandakanga ndisandofa kutsiurwa. Exactly tino pandakanga safa kutonditsiura SIS MELLY why? Mogona kuzoda kuhwisa side of the story rangu but mambondipedza neni matombondivharura. Matombopedza neni musitaura chipei side of the story chakakutumai kuti mukadzi mukuru musimuke munokurugwa bhurugwa muchiita chihure muchizati kuna father chii chakaitika mozoda henyu kuti ndiri explaineka asi mambopedza neni ndikunyepa here. Kwai ndiudzei munhu wacho ndine kunotsiura zvemazita zvinonetsa vanozviziva. Chandongoza ndichongoti vanonge vachiona malife zvandoziva. Vanenge vachiona malife. Vanhu vanoiswa runyoka kunze uku. Vamwe vanoiswa rukawo kunze uku. Woti kunovata nemunhu kudai so wabva wapinda bhisi. Kungofira pressure ye5 minutes. Kufira pressure ye 5 minutes guys. Pressure ye 5 minutes. Pressure 5 minutes ungatosvika umwe 2 minutes pressure yachona. Ndiye unenge uchitofira. Kwati exactly kwati tokufambira zvamaita vamwe ende munenge mune kodzero shu kuzorova chaiko.
anzi narijesi chihure izita rebasa. Okay, alright. Kwaine umwe ari kuti ati chihure izita rebasa ndozvataurawo ndokuona kwake kwaari chihure izita rebasa. Saka zvakanaka kuti vakadzi vari mudzimba vauri. Handambota nezvemasinguzi ini. Mambo wachita nezvemasinguzi. Mambo ndiwani chiti masinguzi because masinguzi anoita zvaanoda. Masinguzi anoita zvaanoda enda kuna nokuti vanhu vari single vanotorora kwavada. Akatofunga kuti mangwana ndiri kufamba ndiri Cape Town hana anomubvunza. But mukadzi womunhu kwanzi izita rebasa. Pakanaka kana riri zita rebasa pakanaka chose. Let's hope kuti izita rebasa zveshuwa musa zvinoitwa namai vako mwanangu. Handika uzozvitaura futi kuti izita rebasa. Mai vako kauchikwa vabata vachihura uchitaura kuti siyana namai vangu izita rebasa. Ndoda kukuvigirai ndine munhu wandinaye. Manje Wi-Fi yaenda. Ndikuda kuti auye nenyaya yake akuudzei nyaya yekuhura ari pamurume. Akandiudza nyaya iyi vhiki rapera. Munonzwa makamboona kuti mapudzi anowira kusina hari. Makamboona vanhu vachiteura mvura asingazoti mvura yaenda kuteura mvura yanga iri bhaketi. Ndine mwana wandichakuvigirai panapa nhasi man if possible. Ndichataura naye. Andika atisi kuseka chihure isu. Kwaye chihure achisekani. Atinawo taseka chihure isu. Mambona tichiseka chihure. Tangotsiurana pano. Tikutsiurana. Tinamboseka chihure chemunzi. Naye mambona kuti mambondo nochiti gay vanhu vakazouraka. Mambondionawo. Handina kuseka munhu chihure. Tikutsiurana. Kuti iyo chihure chacho chichi ngatisiyanei nacho. Tiri vakadzi vevanhu. Ndo zvega zvandangotaura. Ndamboseka munhu chihure. Mambondionawo naye zino rangu ndichisekawo munhu ahura. Hachisekani chihure handiti. Magetsi chihure hachisekani. Handawo ndaseka tikutsiurana. Because ndikahurawo mangwana ndichatsiugwawo. Hamene vachandisekawo asi handizoti havambondiseki vachaya vachinditsiura. Kuti komapindwa nei. Siyanai nazvo. Havambondiseki. Anondisekawo anenge azoti haahuri. Andimaona. Ndichakuvigirai mwana. Ndati Munzwe, munozati achinitsanangura nyaya yake ndakarwadziwa. Kubuda mushuga mai mwana, kubuda mushuga. Makapona tiene kazhinji vari vanohurigwa vanenge vachikusponzai zvisingaiti sei. Vanenge vachikusponzai zvekuti anomaona. Akabuda mushuga mwana uyu kauyu. Kubuda ndoti kudiko kupinda mushuga achipinda mumunyu. Kunobuti kusiya murume amitra zvese murume amipa everything. Achinda kuningirikiri, achinda kune bora ngoma riri kumurova mai mwana riri kugara nemableka. Unoshaya kuti kudii. Ndakashaya kuti mwana uyu ndomuti chii. Ngatisapotei zvisina basa guys. Ngatisapotei zvisina basa. Handisi kuseka munhu. But ndiri kuti ngatitsiuranei patei takanganisa. Zvakanaka ngotsiurana. Saka vaimbi vakaenda kunohura kunze uko kuUK uko muri kuzviziva. You know yourselves. Musakanganisa muchadestroya career yenyu. You are going to destroy your careers nekuda kwechihure. Stop doing that. Andimashona. Siyanai nazvo. Right. Budwe mukomana uya mwana uya kwenda kwariri kwaprofeti ariko guys. Ndakataura nezuro ariko ari kubatsigwa. Tichazovafonera manheru kana magetsi tinawo vari panaye mwana uya muchinzwa. Andika ariko ari kubatsirwa. Hanzi nevamwe hure tinoseka boss chihure iche choice. Yes. It's a choice. It's a choice kuhura. It's a choice. Kuhura it's a choice. Ndingotogara pasi. Ukatoti ndoda kudai. Anti ndikuda kuhura. Obva wahura. Hai. Handimaona. Haungotangi nekuti ndoda ngomuka ndichingohura. Unongotogara pasi zvifunga kuti ndizvo ndozvada kuda kuti ndinoda kutohura. It's a choice kuhura. Saka indangoti ndidarikewo nepapa. Unoona? Right. Saka ndichakuvigirai mwana wemunzwe story yake. Angamboti ndimutsvagire app anzi inovhara voice. Iriko here app inovhara voice guys? Iripo here app inovhara voice? Ari kuchanda ukoko futi. Iripo here app inovhara voice guys?
hanzi mune evidence rati wakanohura handi ndikukuudza kuti murume womunhu ndiye auya kwandiri nini neevidence yese irimo muwhatsapp mangu. Inga ndikutaura Otilia kuti murume wemunhu came to me achitochema, hana kuuya neghost, hana kuuya ari chauya ari munhu yeke fair auya ari munhu akati simeni ndikubatikana ndikurwadziwa zvakaitika kunoko. Mudzimai wangu so izvo zvikumba kuno ndakabuda mumba, murume chati ndakabuda mumba kusora nezuro. Andowana hana kuuya ari ghost, dei nayo iri ghost handimbotauri nyaya dzaiya neghost ini. Zvinhu zvine zvaiya neghost kana uchiuya nenyaya yako fair uya chokwadi uri munhu usauya uri ghost. Akabudisa nemazita ndisingakwanisa kuti ndizodisclose inini mazita. Akanipa mazita, akanipa picture yemukadzi wake. Animona, andipa picture yemukadzi wake. Akanipa family picture. Animona, ndinazvo. Andimaona. Hanzi GB voice changer. Okay. Ndipeyo kama noiziva iyo voice changer. Ndikandireyo ku WhatsApp guys, ndimupe. Ndipe iyo what's voice changer ndimupe. Mukomana kumalawi is trying to explain himself. Ndichakuplayera imama nje phone yangu ndofona yacho na hakuna magetsa end. Kanenda kuplayera ma audios ake. Tichamuplaya mani tombata manero. Mukomana wekumalawi because we need to put him in this place. Audaro vana vanhu kuti unoti mwana wanhu anouya ofamba 11 kilometers achifamba netsoka warika kumpa mari yebhasi. Hatiti zvozvo. Toda kutongofamba naye panapa. Animona. Yesi vindoro zviri say long time Joshua. Animona. Auya ari munhu anakuya ari ghost fair. Animona. Right. Nimwe nyaya toda kuchitaura nyaya taitaura nezuro taipedzisa guys. Munoziva kuti chirega ndibve ndapesa nenyaya iri kaindise foni yangu apa. Munoziva kuti guys makaya kutengesa takaya kuno kutsvaga magreen pastures. Munozviziva kuti kuno kwatimbosekani takaya kutsvaga magreen pastures tese. We are looking for money. Munoziva kuti vabereki vakatengesa mombe. Vabereki vakatengesa mombe kuti mwana akwira uye ku South Africa. Animona. Vabereki vakatengesa mombe kuti mwana akwire auye ku South Africa. Animona. Auye ku South Africa kunoko azoita life achichengeta vana vake vatata siya kumusha vaya. Saka zvokuti thank you V. Saka zvokuti tatazoya kuno ku South Africa kuno guys, tobva takanga mwa vana vaya vatakasiya kumusha takuita zvekuno kutokanga mwana takasiya kumusha guys. It's not fair. Animona. It's not fair. It's not fair. Animazviona. Saka pandikutaurira kune vese masingusi akauya kunoko. Antika masingusi ese akauya kunoko uchida kutsvaga kubasa magreen pastures. Murangarira vabereki vakatengesa mombe kumusha. Rangarira vabereki vakatengesa zvipfuyo ndikiri zvipfuyo kumusha. Rangarira vabereki vakatengesa mbeu kumusha kuti mukwire muye kuno muzoshandira muchengeta vana venyu kumusha. Handi izvo kuti unobva warovera muno ugara muno zvachose usingaendi kumusha uchitoinakidza nezvinhu zvemuno kana kuti makupinda mune zvimwe zvinhu zvisingabatsiri zvinhu zvinodhaka zvamunenge makushuta muchidini guys. It's a no. It's a no. It's a no. Antimachona. It's a no. So guys, chikumbiro Ana, I know kuti wakatarisa Ana ngomo. I know kuti wakatarisa probably uchi aine magosta ako chituka kauchinotukirira kwaunotukirira hazvina basa zvitoti kwatisi izvozvo. But we have to tell you the truth. Ana you are bad news. Wakasiya vana kumusha nezuro ndakuzopedza newe because ndakandozomanya kwandakainda ndakuzokurumidza kudzoka. Anditi wakasiya vana kumusha une wani mwana wasingazivi pari kutogara muno muSouth Africa kuti ari kudleya ari kuwatana ari kudiwa wakaita muno andi ari kuchengetwa nema South Africans. Ukasiya vana tu kumusha umwe mukuru ari kunana baba vachitoti wala itu ari na baba vake ari safe. Ko wakasira mako kumusha mai vako vofamba vachitenderera mumaprofita nemwenga kutsvaga kuti vanzwa ruma yatenge kuti mwana akafa iwo uripo akochiona. Iwo uripo uchiona. Mai vakatengesa zvipfuyo zvingani kumusha uko vachifamba kwavanga vachitsvaga kuti vanzwe zvechokwadi mwana wangu mupenyu here. Wakambofungawo here mai vako the trauma that you have put her through that you are putting her through ndio vari kuchengetera vana vako. Vana sisi vako vacho ivavo okay you might be having differences nana sisi vako handi zvaunenge uchishora kuti vana sisi vangu zvakadai zvikadai zvaunenge uchishora. Ko vana vako vari kuchengetera. Ko vana vako vari kuchengetera kuti vana vako vadye vaende kuchikoro ndio vana sisi vako ava. Handiti atisi kuramba masikobhosi anenge arimo but going to the extent yekuzoramba wakazvitinya uchitsvagwa kunzi wakafa. Vanhu vachipinda mumamochero vachitambisa mari dzisipo dei vakabhadharira mwana wako school fees nemari idzodzo. Dei vakatora mari dzakatengera vana wako kana hembe zvanga zviri naye kana grocery ramai vako. Iwe unenge uripo uchiterrorize ako uchitenderera ako nemagosta ako uchiona. I never expected this from you Ana.
I always knew kuti you are bad news. I always knew kuti you are bad news, Anna. But I never thought kuti you are bad news to this extent. Anambofunga. You didn't remember Anna nyedza kwa ndakudzwa newe mwana ndaudzwa newe. This is the truth. Nyedza kwa ndaudzwa newe Anna ndakudzwa nevanhu ma street. Iwewe there was a time and close newe Anna uri mwana wandaida wana ndakaisa padhuze. Ndichikugaita chiti aiwa Anna uchitokanetsana nemunhu. Anna wakambonetsana neshamwari yako. Iri inozikama pa Facebook apasirika ndida ngutora zita. Makambonetsana ukauya kwandiri ukati sisi ndikakugadzirisai ndikakuisai 3-way call ndikati this is wrong and ndikakugadzirisai nyedza ko ndaudzwa newe Anna. I did not expect zvinhu zvakadai kubva kwauri, even though inokaninyepera zvoko zvokuti une vana 4 white une vana une vana 2 and but ya ungasafa ngokuti udaro haudaro Anna. Fungira mai kufonera mai vako kumushoko, talk to your mom kuZimbabwe, fonera vana vako kumushoko because vana vako vakachema vachichema shoko ranga rafamba richitagwa nemunhu wese kuti Anna akafa. Iwe uripo wakanzwa sei uchinoona kwashungurudzikwa chichema iwe zoti uripo hauna kufa? Wakanzwa sei? Wakanzwa sei naye Anna? Mai vako Anna ngomo kuti Anna chihomo behondi Anna ngomo. Wakanzwa sei? You lying to yourself and lying to people that are trying to stay away from social media. Iwe chiziva kuti utori mukuru wa social media kuna post inokudarika nemaghost. I always knew kuti unoita zvemaghost. Wakandiudza wega Anna. Wakandiudza wega asi zvokuti ndaka izvi zvakastauka zvakazozadzikisa zvinhu zvawakanga wandiudza wega uchitaura kuti nini ndinopinda nemaghost angu. Kubva uchiri kutamba na Chris D paya Anna, uchiri kutamba na Chris D ghost riyari iwewe na Chris D. Iwe Anna, you were best buddies na Chris D. Manga ndiwaizviziva kuti Chris D ndistesi paka Anna, you knew everything. Ndaipiswa uchiona iwe but you knew chokwadi. Life iyi handidelete my life ndozvati ukuona. Ndaipiswa nevanhu murodo chinzi sisimeli ndistesi paka but you knew that because you were very close. Maitofonderana one on one muchitoraisa vanhu mastitu mune goma ghost. Anna, you told me yourself. Ndakuchitaura nhasi handisina nditaura nyaya dzevanhu. Ndakuchitaura nhasi. It's wrong Anna. A lot of people envied you. A lot of people vaiona beauty yako, vaiona runako rwako, vaiona zvese pauri wakabatana wakanaka wakadi. Anna, why are you destroying your life? Why uri kudestroy life yako Anna? Wakanaka une machances ekuroorwa zvakanaka, ukagara mumba mako zvakanaka, ukaita zvimwe zvinhu. Why are you destroying your life? Why? You are destroying your life. Anna, gara pasi ufunge zvakanaka. Gara pasi ufunge zvakanaka. Upenyu hwako ka hwevana vako hwakau. Keti Anna Ngomo unoziva kuti ndivengane neLoveness ndiwe. Anna Ngomo, do you know kuti it's you and your friend makandirwisana naLoveness? Do you know unozviziva? You do know that, right? Because Regai chinyara dzimwe zvinhu tonyara guys landipinduri zvimwe zvinhu zvemastiti mndongo zviignore ndongodarika munhu zvaunenge wafunga hanimaona zvinhu zvaunenge wafunga guys. Andina kumbokangasirana naLoveness. Ndoda kudza ichokwadi pamberi pamwari nhasi. It's the first day I'm addressing this. I'm going to address this today and zviri kutoperera pano. Ndoda kuaddressa nyaya. I've never addressed it. Kubva pandakaitigwa malive ndikatukwa ndikadinda inzi neadmin team yangu hakuna munhu anopinda musapindura nyara ignore. I blocked and I kept quiet. But today I'm going to say this. I am going to say this. Anna Ngomo and a certain somebody aripa social media. These people would go kuna Loveness. I never had a cross na Loveness. Na maivan kudai. I never went around talking bad about love because Loveness, I regarded her as a sister. Remember, she's a mamoyo. Ndimamoyo. I regarded her as a sister because ndimamoyo. Ina ndo wazirasa mamoyo. But when he started, I saw it. Ndakazviona. Something is wrong pano. Vakadzi ava vari 2. Anna ne one wacho would come to me. Kana ndichinyepa, I am challenging. Ndichazvitaura. Handika pane incident andigare kuAmerica inini handizive zvinhu zvekuAmerica. Pane incident yakatoitika ka yekuti ndikamuudza iye Loveness ka ndatatoblocka nakudhara. She would know kuti yakaitika zvemashuwa and ichainvolva vamwe vanhu ka vasipo panapa ka vamwe vanhu vari guys munoziva chika. Famba wega paupenyu. Famba wega paupenyu. Famba wega paupenyu. Andina kumbovera vana ava ndaiudzwa nevanhu kuti kana vari kwaLoveness panotagwa zita rangu hanzi vainditukirira mucomment section but kuseri pamberi pamwari guys they would come to me. Muri kunzwa
voda totala zvakawanda wanda. I would block nyaya dzavanenge vauya nadzo concerning loveness, because somebody akazvinotisa akauya kwandiri akanditi, Sisi Melly, ndokone muchiwirirana nevana ava, be careful. Ndinawo mamessage iwayo, ndokone muchiwirirana nevana ava, be very careful. Animaona ndikati zvikanzi because vanenge vachikuwanzira iko vachikutuka iuko kana vari kwaloveness kana vaya kunoku, ndikati I am sensing kuti kuwirirana kwataimboita na lavu, animaona nezviri kuitika iko zvinoka, I'm sensing kuti pane zvinhu zvakaitika. The problem, the mistake that happened was one, guys. Loveness, when she had all whatever that she had, zvanotaura kuti anonzwa vanhu vaimuudza, haana kundiconfronta. Tatine police atanga tinayo, and I'm going to say it here, handika. In case Loveness Summers is watching, we had a police atanga tinayo yekuti be a sister skipper. Ukaona munhu auya kwauri achitaura bed kurumidza kumuedha munhu akutaurwa iyeye, handika usamhanye kutora zvinhu zvataurwa nomumwe munhu, vanhu vari pakurwisanisa usati wabvunza the next part. That was the mistake that happened. Loveness anaundibvunza, haana kuuya kwandiri akanditaurira kuti zvakadai zvakadai, but inini I figured it out. Anomaona, because ndaudzwa neumwe munhu kuti kune vanhu vari kuenda uko vachino macomments avanenge vachisa uko tovaona futi kunoku. Anomaona, votaura voda kutaka kutaura dzimwe nyaya vachitaura mazita comment section uko. Anomaona, Sisi Melly, be careful. Then ndopataka kuda kuti nditenge kuti ndizvitarise. Anomaona, ndikazvinotisa. Do you know kuti Ana Ngomo I blocked her? Handina kutukana naye, handina kudi. Handina kutukana naye, handina kudi Ana Ngomo. I just blocked her. Ndatipiwa nevanhu ivavo. Anomaona, ndikanozviona. Anomaona, ndikangoblocka. The other lady, I know kuti you are watching with a ghost account. I know kuti you are watching with a ghost account. The other lady, Jakare, I just blocked her. Ndapiwa futi zvama screenshots ema comments aindisira. Andambotukana na kumo bie nini. Kumo bie andinambovira ndakatukana newe paupenyu wangu. Uri munhu ndaitodawo ndaitofarirawo. But the comments that I saw you putting kwa ningikiri kwa Loveness kumo bie, but I just blocked you. Unozviziva, andina kutukana newe, andina kuti ndakangokubloka ndakanyarara because I did not want confrontations. And you guys would go kwa Loveness and say a lot of things kuna Loveness. And ikokoko lying, because there's never a day that I spoke bad about Loveness. If it's there, bring it. I am challenging you today. That's a Friday. Bring it. There was never a day anything bad about Loveness or anything. Kuma B, I don't want to talk a lot of things. I know what you are watching. I don't want to say a lot of things, but you know the truth, guys. Makandi tukisa na Loveness. Not kuti ndasa gonna kupindra Loveness. And no one do watch kainin. But I was over. I am over that stage. I kept quiet. One, because of the respect that I have for you as a mamoyo. And two, until I to check out Moshe and Kucha and body papi. And mona. But you know what? It's one of those things. And I kept quiet. And I saw this. I figured it out 1+1. Sometimes guys can watch that PC. And mona. Sometimes you watch that PC. Sometimes you go to the confrontation in the moon. Sometimes you go to the Kurwanevan. And mona. Because remember, the guys, Jakurwanevan, Kudi, the Senana, and Chad. I no longer want this and Chad. So it all came. That's the so I had to maintain that standard. Let me just keep quiet. But this is wrong. It's very wrong. Handina mbuta love, andina mbuta confrontation love, and even kuti muza soka, muza maru yuko, marata na matamsoro kudenga kusaka chiti munu ne munuka, ane nguva yake. Sauchinzanzi munu ne munuka, ane nguva yake. Ane jine nguva yako zinuzo putika. Ndakanyarara nguva yake, ndakanyarara ndikati no, it's okay, it is well. Regaindra ndakanyarara. I kept quiet. Because that's number for another Nakatana Loveness in and Jambokona Nain and Dango follow what the next thing is a life. I was like, it's fine, leave it. There was a point when I wanted to come near fire, I wanted to respond. Funzai and Diselina, Funzai and Diselina, Funzai come go to it. And they said, stop it, no, you are going to be quiet, Nikanyarara. I tried to reach out Kuna Loveness inini. Anmona. Through a certain mukuru. Anmona, I know in the oh no, because I was willing to deal with the Loveness. Be careful. Be very careful, Loveness. Be very careful, Nevan Veko Africa.
kana vanhu matumirwa mari dzinobva kudiaspora, there is no need yekuti muende. Anangomo aikumbira Loveness mari iwewe. Anangomo aigara chimirwa mari na Loveness iwewe. You told me yourself. Anti, saka waisinga ngono kumbira mari nesta rangu. Wasanga pangoenda nokumbira mari nesta rangu, vangoenda nokumbira mari yako zvakanaka. Wobatsirwa zvakanaka. Loveness anobatsira wakawanda. It's a well known factor. Anti, andichaona hangu mazano because ndakabloka. Anmona ndakambloka wa andichakwanisa kuti ndione zvinhu zvanoita. But Loveness helps a lot of people. Anditi, aingokubatsira zvakanaka. Andiona. Not kuti munoenda munotaura star kuti Melly chakati morwisanisa, knowing fully well andigoni kutaura chinhu chakaipa pamusoro pemunhu andini chiti ndikufarira ndoda. Handigoni. Andina pandakataura ndimuchallenging ndoda kuti kana zvaizogona Loveness aizouya nganti ede tiedhane tiburitse mazita ataura kuti ndakaudzwa zvakati naningi guys mese makateerera muripo ndakaudzwa zvakati naningi tovadana voudzwa apa ini ndichiripo manje chitaura nyaya yenyu makandiudza zvakati ndichiti makaudzwa naMelly anditi Melly aripo nhasi taurai. No guys, mirai ndizvitauri. Loveness ana problem. Maybe she had a lot of things. Akafunga akati oh enough is enough. Antika. Maybe she had a lot of things. Akati enough is enough. Antimona. Where the sister scored yedu yata ivenayo. Yakuti we don't inini na iye na suba 3-3. Where the sister scored. Yakuti ukadai wore. Inini kune vanhu vakawanda. Anti nyaya zari ndeza kudhara nditura hii pati. Nyaya izi ndikutaura I'm not addressing of Loveness. Nina ndinechokuita na Loveness. Ndiku addressa Anna. Because Anna keeps coming back into my life. Nditura hii. Anna keeps coming back into my life. Akanzi afa. The sister came. Guys, ndrimunhu wenyama. Ndakaguma kuita zvekudhara. And it's hating me doing this. It's hating me doing this. Sister akanzi ashayikwa mwana ushu. Ashayikwa mwana ushu saka akakwira kwa South Africa. Anditi. Wa South Africa kuno mwana yakanzi last scene yake yanga iri mu Rustenburg. Anditi. The sister came to Rustenburg, called me. Sismeli. Atizivani ndisisa Anna ndotsvaga Anna ndachikumbirawo mundi accommodate kumba kwenyu mundi besero tifambe sitsvaga mwana andaikwanisa kuti no because of my issues andinaona Anna animaona Anna wanisira chandakakanganisa dei Anna awanikwa ari mupenyu guys azombouya andiudza pandakamukanganisira nepapi ndikumbire regerero makateerera ndakanovatora we stayed together zvakanaka. She's a sister, she's a darling sister, she's a sister also even now kwandiriwo takafamba ndakanopinda mumochari guys tichitsvaga Anna inini tichitsvaga Anna. Saka ndakazama kuda kuvaudza nyaya idzi but ndakati no vari kutsvaga munhu ari kunzi akafa ndingati vakwidza BP ndakanyarara hanimona ndikafamba navo ndakapinda kumamochari anokwana kuita 3 ndichipinda mukati ndiri kumberi inini tichitsvaga Anna tikashewa Anna tikaenda kumapolice station iva vasivira Rustenburg ndinaivatungamira tichitsvaga Anna andi ndakaenda kwese Anna ndakumuona hatina kumuona handiti fuel yangu zvese zvangu time yangu my resources I did it for the love of for the sister vakaya vakandikumbira handiti tiri in the midst mina ndikusanangure munzwisise tiri in the midst of kufamba mastiti mtitsvaga Anna kumamochari kwakagumisira kuonekwa tikati hande tinotsvaga pakagumisira kuoneka tione kuti zviri kufamba sei. Handizivi nandiwirirana na Loveness now andiwirirana naye takatobloka nawo dhara saka zvinhu zvake zvanoita handizviona hangu handioni. Tiri in the midst of kufamba tichitsvaga ningirikiri tichitsvaga inonzi tichitsvaga Anna takasvika palast scene paaifarira painzi akagumisira kuonekwa sezvinei tasvika ipapo anditika ndakaona pane mukadzi wandakadza naye kuprimary mufunge kumba ko uri pano kuri kuita ipa ndikutaura dzimwe nyaya nditi iwe tobva taburisa mapictures tikutsvaga mwana ndobva ti muri kutsvaga Anna ndikati tikutsvaga Anna zvikanzi Anna ive ndakuzvitaura izvi guys ndakuzvitaura nhasi I never said this ndakuzvitaura nhasi maindibvunza tichibva kwese kunofambako ndandisingakudzi nengoti guys zvimwe zvinazvitauriki handika zvimwe zvinazvitauriki handika ndoda kuti ndichizvitaura nhasi zvikanzi nemusikana uyaya nemukadzi Anna akabva pana paatoba hanimaona abva atoba zvikanzi akabva nepabheki rekuShoprite atoba hanimaona achitiza akabira musikana wanga kusheya naye mari yese yaanga ashanda mwana uyu mumba akarova pasi. Munoziva kuti Anna akuita zvematombo ndikati zvematombo
ndibva ndati muna tatambozvinzwa hanimona but tatisina sure hanimona ndibva tatasana nasisi yake kudai so because wakagara apa musikana akagara kumasuruko ndibva tatasana kudai so tikati iwe uri se wakazviona here because tatisina sure nazvo zvikanzi ndakashiya naye inini ndakagara naye muse murumu vanoshiya ndofunga marooms mutowani pavanenge vachiita basa ravo vanoshiya marumu hanimona zvikanzi ndakagara naye inini every time ndaipinda hanzi mwana aita mari yeye pasuva ndataura mashoko akataura handi ekuti sacho chino vakazouya hapana chandawedzerera hapana chandatapudza mataurirwa zvakaitwa zvikanzi mwana aita mari yeye mwana aishanda mwana yeye aigona kushanda kana pa 2.8 pasuva hanimona mari aishanda but mari yake hanzi ndaiti ndikapinda anenge achidai so andichikodai omino hanzi aigara achingodai so omino hanimona apedza kugara achidai so omino hanzi munguva ndaigona kutongopinda murumu paipa andika achitoita zvinhu zvake zvanenge achiita obva aviga but ndaitozviona but munyaya dzebasa redidzi hatibvunzani kuti kuitei saka ndaingozviona handi ndodi ndosiya ndasingamubvunzi but ndakatozviona 2 akatanga kusadya taiti anotenga chikafu chedu kana kuti kuchicken licken aigona ngoti zvimachips 3 ondipa chikafu chake anga asingadyi tikati iwe munhu anotaura munhu mumwe chete here hanoona zvikanzi ana ngoma igara kuJoburg sisimeli hani muri kuona ana ngoma igara kuJoburg ana aitoti chakazati tinyatso kuzomubhilivha kuti ndiye because mastanga taiwirana picture taiwirana but zvinhu zvaitaura zvimwe takati tatave confused kuti zvinhu zvimwe zvari kutaura izvi zvikanzi ndobva takataura pa andichataura hangu zvasisava nendorespecta sisava ndobva takataura kuti aitaura tana sisi vake 1 2 3 4 5 akabva taura zvinhu zviri deep zvakarwadza sisi vake ndakazitasameswa kudai ndikaona kuti vakarwadziwa mai ava pavakaudzwa zvinhu zvine total stranger ndobva vangotende zvakaoma hanimona ndikati zvikanzi imimi sisimeli one day makadarika apa muchidriva amaroko muchienda pasaluni apo pamunogadzikwa musoro isusu post yedu taigara apo hanimona kwanza akatomhanya kati ndavaona vadarika apa kuita sezvinoshura ndandichitobva kunovaita mapati yangu kunenge kiri kugrupu redu remagosti ndandichimuita pati zvakaipa ndavatukirira zvisingaiti kwai akabvunza musati tagara naye kuti unovatuka inge wakamboya pano uchiti tikutsvaga sisimeli handika ndovawanawo papi ndaivedu ndisisi vangu ko unovatuka wakuti unovatuka nemagosti everyday hanzi akanzi nemukadzi yeye akasike kutanga nemusikana wacho waisha naye wakamboti futi ndiri kutotuka sisimeli zviso kuri kwanenge ndikakubvunza kuti wai vaita sei ukati vari kutuka ndikumapisa zvisingaiti handiwana nhasi wakupamba vakakukanganisira chiwo chiti vakakubatsira futi handiwana hasi ndobva tadza kupindura ndobva angoseka mukadzi uyu aindudza sisiva ana varipo hasi makuwa handimaona ndikati saka zvikanzi muri kutozvinetsa muri kutsvaga munhu aripo she is there ndiye munhu akatanga kuchiita ashua zvikanzi she is there muri aripo tikati kuno kwakabva sei zvikanzi anga asingasadyi chero kushanda kwacho kwanga kuita mari yakwanda hanzi anga asingasashandi semashandiro aita because angagara akadi aita kuwana mari hanzi ana akabva muno murasenda akutsvaga aikwereta munigerian handa kuzvitaura izvi nda kuzvitaura nhasi hanzi aikwereta munigerian muno murasendeki munhu aimusaplai nematombo aya saka chikwere changa chakwira chematombo animaona chikwere ganzi changa chakwira chematombo akayachi aishandisa hanimona saka munhu yanga kuda mari yake iye manje nenyaya kuti akagara ari hai akasasa kwanisa kuramba achishanda hanimona saka anga kungogaradziwo amene zvazvinoita kuti zvinofamba sei hanimona hanzi saka musikana yawo akanga kusheya naye vakazenge vatama pa vaigara munzi muna Leeds Street uku hamene kwakanga vakugara pamupaloji hanzi anga kusheya nemusikana yeye musikana yake akaita mari yake ndobva abuda hanzi ana akaona pakavigwa mari nemusikana yaya handika musikana yaya abuda hanzi ana mukadzi yeshe hanzi musi wakainda ana ndindakata last kumuona ndindakapesera kumuona hanzi ana angotora paperback rake rekushoprite hanzi akakanda hembe dzake kuda zadzi 2 kana 3 mupaperback reshoprite hanzi ndobva angobuda kunge ari kunotenga chikafu anotora mari yemu wake uyu ndobva arova pasi hanimaona kwai ndakatomuona ndakagara pana ndakagara kwai ndikati naye ana kwauri kuenda kupi anditi kwanza kati ndikudzoka manje pane kuti kumbosvika that was the last kwai musikana yakazodzoka akutasa pane mari yake akawana mari pasina hanimona ndo pakatanga kuti ko ana handiona ana aindepi ana achaoneki kwai ndikati ndatomuona inini ana achidi achienda ndo pakazoya munhu yaya kumutsvaga achiti ane mari yangu yakawanda wanda mari yemuwandu achiti murasenbek muno madzoki because vakutomutsvaga ari kwereta munigerian neye mari yakati wande andina kunge ndakazvitaura zvinhu izvi ndazvitaura nhasi because ana unorwisanisa I know you are watching the ghost account I've got no doubt with this because nyaya yako yemagosti ini waindiudza kwese kwatakafamba nyaya yekuti waituka nemagosti account yaingobuda ana uri mwana kwandi ndakukanganisirei naiwe ana ndakukanganisira kuti wauye kwandiri sisi ndine problem ndoda kuti ndokutaura naye sisi ndazodai sipenyu wangu wakadai mazuva ano ndidini ndo kukanganisa kwandakaita here ana kugamuchira semunin'ina nekukuda was it the mistake that I made kwauri ndakakuitirei ana ndakakuitirei. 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 Ndakakuitirei.
ndakakuitirei? Musikana akatotaura kuti endai pakati handi kutina sisi vachona munogona kunomuwana munobvunza vanhu anonzi ningi hanimona takaenda svikanzi aidzokera kuJoburg uko kuJoburg takadzokera kuJoburg takaenda svikanzi endai kubridge rakati pasi usiku pandotyisa pabridge pachona takaenda usiku pabridge ipapo kuJoburg uko but zvapari kuti uwane munhu panonetsa because vanovigana vanotogara ipapo pamapepa vanenge vakapicha iwayo mapepa avo anopicha pasi pebridge iwayo ndipo vanenge vachigara. Inini ana wakanduudza waindudza wegoshora toita shoplifting inini even pawakambosungwa paya waba muJoburg mushop uita shoplifting paya animaona wakandifonera wakandiudza pese pamaipinda muchibani andichatoremba mastay vamuwana vanhu vese vawaiba navo you told me ndiwe wega kuti tinozobata kadai tinodai sitoba tichidai I knew but andina kana pandakambozvitaura ana. Why would you just go around bashing me with your ghost account? I appreciate kutukwa nema ghost account and ndinozvigamuchira ndotukwa nema ghost account every day vamwe ndoseka navo but ndinenge kanipfekera maghost but zvinozongoita kuti inozvosvika pakuzongoperawo ndisingazivi kuti ndiani but kana ndakubata kudai zvinenge zvakunetsa zvikuru sei kana wakuzo zvirinani kuti undituke iwowo nemaghost ako zvaunoita zviri right but kuzondirwisanisa nevanhu akasendera message achitaura danzi ndiri kunzwa kuti kune murume ari kufamba achiti anzizvo ndakafa ndiri kuFacebook ndakatozvinzwa manje because I've been trying to stay away from social media but 3 weeks ago kana last month pane shamwari yake paFacebook apa Glenn Watawa nditaura nemazita Glenn Watawa akauya kwandiri semunhu aiziva kuti aiwirana naAna semunhu aiziva kuti Ana ari kutsvagwa andi ati plus antaura nevanhu kwana Ana